Jota. Senior you. Yeah. Jota. Right. Patikana chera mvura. Apa taumbonochera mvura Yeah. mana. Muri kuzoona kuti tiri tori paurungwe. Tamukira. Vanhu vakawanda vachida kuona kuti tinomuka tichiita sei. Apa tamukira nichera mvura ba. Apa taumbonochera mvura yedu na Iben. Senior. Jota. Vaya vanoda madelta stereki awo ari panapa. Senior. Side on. Oh managa. Dopo nona tsona. Apa taisa liters mangani. Zvima 2020 kazvese. 2020. Senior, side. Apa garira draft. Side. Mego draft. Chuma draft muno. Yeah. Senior. Side. Samuri kuonaka iyi ndo means of transport yatinayo kunoku. Zvenyu izvi zvekuti mimi apapa iyi inonzi Senior, iyi inonzi Jota. Ndomwe muri ngoona kuti mombe dzakasimba dzani. Ndomwe muri ngozoona kuti mombe dzakadi dzakaguta andi. Triko kurungwe kuno. Troke yadzo. Ya ndiro ya troke yadzo. Patroke yadzo. Saka muri kuona kuti kudi uyo ari kumberi uyo anonzi Kainos uyu ndeche kwangu manje mumwe wangu zvekudaro. And then panapa tina tanyaradzwa naKainos. Wemari. Yeah. All right. Oh. Saka nai Kainos iwe chimbotudzeyo. Una uchimboita nezveicha chezvo. Ini ndiri kunoku baba. Tichingoita kungodaro ngositika tichingoita zvemogo tichidaro pamwe pacho tomboita zvetuma records but tingotanga tichangodzidzira. Ma records Tanya anorowa here uyu maringoma. Chimbowapa freestyle. Anditi. Chimbowapa freestyle regarding chimboshandisa aka. Anditi. Yeah. All right. Sezvo munoziva kuti ndini basta, ndini wacho wamuziva anogara kumabooster, troki yadzabata ngoma futi zviri fasta, king basta. Inzwa matsaga ese ndinosiya ndamarika, pandinosvika voziva ndine swaga, toda mbiri kuita kunge bhaga, mangoma ndizitsaga. Inzwa tune after tune, kutopinda futi ini ndakakoka kani. Inzwa unze 5 zvimaplan ndinopinda futi totika 1 totopinda zviduma kupinda tichirowa timbovoronga chipo takapiwa najaja totonga saka timbomira toramba tichipomba pinda ma1 svika ma1 inzai munze nhasi ndakamira nevana varasta mangoma ndichibata kafuti zviri fasta pandinosvika vanoziva ndiri fasta ndine uya anogara kumabooster kubva kumaumbe mangoma vaijamba kaenda kuchitimbe mangoma vachitamba manje nini nhasi ndakuimba inzai unze zvandoita styler style and pattern tisi vanhu vanayo hatiudzirwe kana zvekuita kana mombe dzedu idzi tinadzo takatopenga tisu tinopisa tiripo pacho paurungwe troki yadzva ndiko kumaraine baba yo ndakananga zvangu futi pavhati tareka nguva yanenge maskati munoziva kuti handiziwe maplati vachandijusa kunge juice card kuita kunge line riya rebhadhi inzai munzwi futi takananga pavhati nava vacho vanenge vachitora vari kutoona aya mahora inzai munzwi futi mangoma tichirova musi kutiziva kuchero tichikura kedu kuno zvinenge zvichispaka rova mangoma anenge achinaka makaipa rasta apa German wakapenga nditi tiri kunoku kutrokeyadzwa tisuwe pamabooster pachona nditi so what do you think about todii naye mukomana tombomutambopinda mustudio here tombomupinza mustudio here mukomana uyu because besides mangoma wati unenge uchirova zvemugu
ndimunorima fodya ya kungorima mogo handiti ya kunokurima mogo handiti ya bholato asaka guys regai timboenda mumvura hatichadoita zvekutamba wa